vakazvipira nemoyo wavo wese basa risingabva dawe rakanaka nokuti hapana unorifunza dwaro ariko kudenga hapana ane time yake iye chaakandipira iye ndeachazambairwa matambudziko atinawo ndiyaye kuti hatigone kuregista pano pakuzvipiraizvo hapatomboiti ndakira tinaro ndirekuti vazhinji izvi makiresha ari kubva asi kuda kuti mwari ane chaanoda kuita pano pana apa tichingorimo vapeda vasati vavharwa tichingori pano vanosvika vachingoona zvavangodai vachizviona vachikona kuti mama ndakutera kuti tsvagai kupenda tinapedza kuregista setrat mozoita ndo iri nani kana kuti tichagai munhu anokutsvagira imba kana masagwa kuneya kana ingaplot ingachi munoita munoita maprojects muri ipapo ende munoita maprojects muri ipapo kuti musavhaivhi vana vari nani vari ipapo pari nani pakadaro ipapo kana matsvaga rendi yedzimba dzakakura nedzimba hombe nepane giraundi nepane madhaining nepekuverengera vana nepekudii tochikuregistira ipo mataura nemunhu waipapo then tokupa iregistration kani pano pane 3 bedrooms kati ngati 2 bedrooms pane 2 bedrooms toti mukuti unofanira kugara mwana 1 unofanira kugara mwana 2 saka magara vana 2 kudaro vese ava ndivaendesa koiva vacho vavari kuzoda vari kusvika kumaunivhesiti ivavo vari kugoma kubva ezvino pasi kuenda kumusoro tinovagumira vari kupi izvangoda kuramba tingonamati hatinamati mwari vachatiitira zvavakazokupa ipo pano mwari vakatanga chinhu havambo chisiya chakadaro vanopedzisa saka ndachimirira mwari vacho kuti vachikumbira vapedzisa takangomira tipa ene kunzi tinobhadhara 300 takatomirawo ndotoshaya pamwedzi munguva dora revheji nhasi ndoda kutonga 5 muriwo saka nakutiiwane 300 tiroya inyayoya ini pandiri panamba ndinaa kana izvo ndikatoda kundotoenda mukoti ndinomira hangu ndega ndakadai hadinaoya zvichingori zvinhu zvinoprocesi zvinongoti sangana une hama nechamwari dzimwenguva mwane hama yake mwane chamwari yake ndoya mwane chichanogona kuti mama inine togona kubatsira nezvakati trust ndogona kuregistra trust imwe hendi iyoyo inenge yatodiri kusangana nevanhu vakasiyana-siyana vada kundibatsira but havakwanisi kundibatsira kana ndisina chimwe chinhu chinotaura kuti apa pane vana vamakakwati ndoda kuisa projecti apauye pano kati apaite projecti yemu ende purazi ipo pano hapabvumirwe kuti nditombochengeta huu wenzaive nadzo hukudzana ndapuwa nemunhu ndakadzipuwa kuchechi kwangu tovarawenazvandadzisaanetu sitovhara rakauya kati hatitombodi kudziona tabhuri kuseruka hatitombodi kuriona ndari ndiendi saka ndingorarama nenyasha
Wasina botija a e i o.